Welcome to TFA Files TV. ZANUPF team yevarakashi ED yodedzera money changers ese panana Mutswangwa panana Sir Wicknel. Munoti zvinopera mushere izvi team yevarakashi yotengesana pachayo tererai munzwa. But nevertheless, that will not stop us from mentioning names of people who are dealing in foreign currency. Yes. There is a comrade from Bulawayo called Mlungisi Moyo. Mlungisi Moyo in Atuon Lovu. Ndovaridzi makateo finance ku Bulawayo province. There is one Wayne Harrington. There is one Tinomuda Machakaire. This one is an honorable member of parliament. There is one, and this one, it is because when things happen in your house, in your own family, as a father, and you do nothing, we assume that you're also involved as a father. John Panone Samangutla. We have one Elizabeth Mutswangwa, and also Neva Mutswangwa. And last but not least, on this particular category, we have got Wicknel Chuvayo. In the private sector, vakuru vekuchinja mari necorruption, Lipson, Monda, vane chikambani chavo cheinfred chavanoshandisa kusenga mari kubuda munyika nekupinda zvisiri pamutemo. Tafadzwa Musarara, Grain Millers Association of Zimbabwe, ndiye unorima wheat, ndiye unoikohwa, ndiye unoiimporta, ndiye unoigaya, nevanavo vashoma shoma vanavo topedzisira toshaya chingwa ari waitengesa futi. We need some explanations to those issues. We've got Tonga Mzenda MMCZ kumadiamonds kweduko. So takange tafunga kuti pabvisi wa ZCDC, sorry. Vakuru vacho tikati zvapera zvino vanongotengesa nevasina kuaccreditiwa vanotengesa vachiita devalue our diamonds. We deserve an explanation because those are natural resources for our country and for Zimbabwean people, not for individuals. I'm sure mazvinzwira mega money changers ari palineup aya akawandisa iteam yevarakashi team yeZANUPF. Saka chiwenga akadedzera kuti kakone muchichinja mari money changers tokuchikorai tokurakashai. Saka ine zvachaita sei ndomubvunzo wedu, ngavarakashaneka because ndivo vari kuita se vari kuchinja mari pachavo ivo vanhu veZANUPF. Thank you so much.